kuno kwachivi. Saka vanhu vazhinji vakaona post yangu yandakamboita ichiti ndakuinda kwachivi kunoita sei kundobatsirana nanani nambuya nasekuru nemuroora nemwana wavo kundoforoma zvitinha. Vamwe vakaisawo konseni yemvura kuti isizini yekunaya madii kusvika muna August. Vanhu vakataura zvakawanda, asi regai mboti izvoni ndoda kutenda kune avo mashemarians akabva ati no Sharon, hazvirei kuti iwe unofanira kumira basa nenhau yekuti izvozvi zvinguva yemvura ino vari kungonaiwa vanhu hazvina kumbosiyana. Ndofunga makaona imwe vhidhiyo kuti maona imwe vhidhiyo yataposta tichisvika zuro kwaratidza kuti kune makore, uyezve kuratidza kuti vadazama kupfuurira imwe imba yaya but hazvina zvazviri kumbopa difference. It might take even one more year achizama kuti apfuurire imba iyoyo. Saka takati tota 2 bedrooms ndo dzandakanyora inini paindaneti. Ndobva vanhu vadii vati vanotibatsira. Kune vanhu vakanditi tokubatsira kuti kutenge zvitinha. Saka toda kuzvitenda kuti takabatsirwa kutenga zvitinha. Saka stage yatiri izvozvi ndeyekuti tatanga nestage yekuti tinge tine zvitinha panzvimbo. From there takuti zvitinha zvava panzvimbo tochitanga kukambenera semende. Saka kune vaya vari kuda kuti tinge tine semende, tiri kuda 24 mabheke esemende vari kuda kutibatsira nesemende yedu. Tichange tiri panzvimbo zvakare muchionawo pachitagwa pachita sei. Saka right now tongoti takakambena for 2 bedrooms at least vakanga vane pekuvata pokuti mai nababa mavomu, muroora nemurume mavomu zvinova zvinhu zvakanaka. Mukitchen pamwe yaya vari kuvata vari vese moita mekubikira kana kuti sechidhumbeni. Tichaita kuti breeder anyway munhu ari kuseri kwangu izvozvizvi cousin brother yangu mwana wemunin'ina wamama wangu anogara muno machivi anonzi Pesi. Saka ndakati sinziwo tiri kunzvimbo yavo last time takambouya tikava nevamwe gwende guno chegete sei ndichimbotorawo muchizvagwa cheimo machivi asi asiro munharaunda mbona ona kuti zvemunharaunda zvogona kunetsa. I think ndakamenshena something about that pamapost angu zvakare. Saka ndakamutora asi Pesi asi wekubhuku rino. Pesi ndio kune rimwewo bhuku asi ari kumachivi. Saka taitawo give back kune mumwe munhu kuti anga achitiradza zvidavado zvake. Tikoona kuti Pesi design yake hatisi kuda kuti Pesi akopere madesign amwe akachwa nevamwe. Toda kuti aitewo design iri different. Atiratidzewo kuti maoko ake aya zvidavado zvake zvakamira sei. Tichange tizombomuisawo mavhidhiyo Pesi wacho nemuchimbotana naye muchimbomuona kuitira kuti wo pamwe iye angagowanawo makastoma wake pamwe machivi muno vanenge vada kuti vagoshanda naye. Saka izvozvi kutaura kwatiri kuita toda kufamba kuti tinoona zvitinha zvotaurwa uye tiverengerane. Taverengerana tochitanga kunegotiata kuti tione kuti transport toiwanepi yekuti tisenge zvitinha zvibve kuno. Nokuti kubva panapa patiri kundoenda kumba kwacho I think it's about 10 kilometers kuti tiinde kumba kwacho ikoko. Tichamezha hangu asandaziva but tichamezha approximately kufunga kwangu nokuti pamwe takashasa zhira yekutenderera saka kwakanjitisa kuti anososhua asi ndo zviripo. Ndofunga mangozvona kuti kumba kwachoni hakuna kumira kwazvo. Muroora unongodisappear kana wadisappear ungoinda maona manje. Saka zvonetsa. Saka tege tinde kuzvitinha toona kuti zvadii zviri kwere. Saka makaita basa makatenga zvitinha makatengera mburi zvitinha. Chiitaiwo kuti ivo titangewo kuchiwana mabheke esemende so that breeder atange kuchivakawo. Right, vamwe vanogona kubvunza kuti ko breeder noimba mwoya aripi. Izvozvizvi ane imwe contract yakamboendawo. Saka tega tindego asi tichiri ipapo tichaita imwe vhidhiyo muri tiri ikoko muchaona zvatoda kuita. I think for the meantime nyange tikada kuti titi food chaiyo hapana patichazola isu ini nabreeder uyu. Vanhu vepo vakatarira nekuti situation yacho haitoiti. Saka ndozve zvimwe zvandiri kukambenawo kuti chikafu panguva yacho I think itori challenge ende tichange tichibikira ikoko breakfast red boss tea hapana pachamwa tea ina breeder vanhu vakatarira. Hapana pachalasadza masikati ina breeder vanhu vakatarira. Kureva kuti miromo yawanda 25 plus 2 people 7 people plus ina breeder takutosvika kuma 9-10. Saka tinokumbirawo kuna vanhu varipo vada kuti vatibatsire nechikafu panguva yeproject yedu. Zvinogona kutora 3 weeks. I'm not so sure. Inini ndinongoti approximation yekuti togona kupedza kuna 20 something ndo kufunga kwandiri kuita. I'm not so sure. Zvichaenda nekuti mvura ichange chinayo chimira sei, zvinhu zvedu zvichange zvichikwanawo sei. Saka tichange tichikupai quotation futi tapai panzvimbo iko zvinoti takuenda kuzvitinha. Dambudziko raita kuno kwamuvhundusi kune mbavha vediwe, kune mbavha yakatouya zvino. Saka ndofiye yangu handisi kuti ndodii. Muona manje apa mbavha idzodzo dziri kuba pazvikoro masikati manheru
zviri kungoba mbavha idzodzo dziri kungoba ende handizi kuti vemutemo vati vaita chii izvozvi. Saka zuro mbavha iyi yakatoonekwa naPesu akatonyumwa kati uyu munhu wagofamba uyu izvozvo aifamba kudivi neimba yatakada unoiswa ichi pane mamwe matiti aripo akati ko munhu wagofamba uyu ndiani isikatofunga pamwe magadha anogadha kumanharaunda asvikanzi aiyo kuda kune zvimatakishopu zviripo but hatina kutoziva kuti uyu anga atoona munhu mbavha iyi ndokutoenda mbavha iya ndokundodii ndokundopinda kuekera kuna dzimwe dzimba dzematicha ikaba machira ikadya raisi saka yakadya mupunga mumba imomo mana medhema yapedza apo panotobviswa shangu kati obviswa shangu ndakubvisawo shangu unopinda nemurwisi kurura kubatira apa unotobvisa ndotsika kupinda neshangu mumvura here ndotsika pamatombo kero unodonha shamwari apa era unodonha iwe iro saka indozopinda sei kwai ndinoda kuyambuka zvakaita joni nekutenda tomirira hedu zvekumaware kuno paonde pacho pane panogarika here panogarika here usaenda panyoka zvewe ihondonganiko imbiri inozogarika here alright koko kwazvovisvikira kwazvosvikira ndokwavanokaunda zvakatsva kuranza pakatsva saka ndozvitina guys tazviwana andanoda namai vake kugarawo